Ndinotenda hangu Second Republic iripo ende ndichingoramba ndichingoitenda even vandasiya ivavo vakangotarisa ku Second Republic iyoyo dare iroro ravakaintroduce ndo dare randiburisa nhasi zvichireva kuti justice yavo iriko iko zvinezvi inenge iri competent. Magadi vatariri pano paAsha TV tinokuchingamidzai zvekare. Nhasi tiri muno muHarare matichange tichikurukura nababa Langton Nyakudirwa vane 57 years. VaLangton Nyakudirwa vakasungwa mugore ra2012 vakapinda kuremand prison uko kwavakagara kwemakore 4 years. Vakazoenda paHarare Central Prison uko kwavaive vatongerwa death penalty. Vazoburitswa nhasi musi wa20 March 2024. Ngatinzwe zvizere muhurukuro yataita nawo. Baba, muchiona nhasi tagona kusangana nemi tichiti zuva rinofadza kune vakatarisa. Vamwe vangashaya kuti rinofadzei kuzuva iri. Mungasununguka here kutaura nyaya yenyu zvekare nemufaro wamunawo muzuva ranhasi? Ndine mufaro wakawedzerwa zvekuti handisi kukwanisa kuziva kuti ndinganyatso expressa sei mufaro wandinawo wakandizadza nechikonzero chekuti ndakapinda musungwa gore ra2012 ndikagara parimandi kwemakore 4 mhosva isati yasumuka kwayaifanira kunge ichienda kumatare makuru. Ndikazoendeswa kuHigh Court, nyaya yangu ikasumuka. Ndikafamba nenyaya iyoyo kubva 2013, 2014, 2015, 2016 kusvikira ndazotongwa ndazobatwa nemhosva yekuti inini ndakawanikwa ndine mhosva pane vanhu vandakasanganiswa navo, vanove vanhu vevamwe vandanga ndisingatoziva, vandakasangana navo vandakazivira kumapurisa mushure mekusungwa. Nekudaro ndatongwa inini mutongo unondirwadza wamusingagone kubhilivha kuti ndabuda panguva imwe cheteyo ndichitobuda ndichiuya panze zvisati zvamboitika. Zvinotove chishamiso chiripo chandatosiya pajeri randanga ndakavharirwa paCentral Prison chekuti hachina mubvira chakaitika. Izvi zvagoneka chete kuitika pamusana peSecond Republic yakauya muutongi ichitungamirwa nababa Mnangagwa. Kumashure uko vaMnangagwa vasipo takange tichitonamata kuti dei varamba varipo pauminister vachiti Minister of Justice pavakanga pachina vaMugabe. Asi nekudaro nekufamba kwenguva tiri mukati mekutambura musungwa hwakararama mutungamiriri wenyika ndo mararamiro ataita, asi mararamiro ataita akasiyana nemararamiro aitwa nemutungamiriri wenyika nguva idzodzo, nokuti zvinhu munguva dzinedzi zvati sandukei, upenyu hwangu hwakaoma. So ndagara ndiri musungwa kudaro ndo patakazonzwa kuti wanga ari mutedzero wemutungamiriri wenyika vaMnangagwa wadzingwa basa. Section yese yandinouya iyoyo yandabva yevanhu vakatongerwa Rufu pakaita kusuwa nekuti ndo vakanga vakatariswa chete nevanhu vakatongwa mutongo iwoyo. Asi nekuzodzoka kwavakaita vakasosunungura zvimwe zvinhu zvekuti hazvina kutarisirwa nevakawanda ende hazvina kunge in fact zvakaita zvakatooma kuti zviacceptwe neveruzhinji, asi vakashinga vakakwanisa kuburitsa vamwe zvishoma muchikondisheni yedu yatange tinayo neutungamiriri huripo ihwo zvakare. Kunyange ndakange ndakatongwa mhosva handitika yandanga ndisina kupara, ndagara makore wayo anokwana kuita 12.
zvinhu zvaindirwadza asi hapana zvandaigona kuita handiti. Asi vakazotsvaga imwe nzira mutungamiri hwavo hweSecond Republic iyoyo vachida kuita ma-automatic review, vachida kuongorora futi nyaya idzodzo dzakanga dzatongwa futi kuHigh Court idzodzo. Dare iroro rava vakaintrodusa ndo dare randiburisa nhasi, zvichireva kuti justice yavo iri kweiko zvinezvi inenge iri competent handiti. So ndiri kutenda kubva kuna First Lady handiti kusvika kuna President ashumba, ndo zvataingonzwa tiri mubiworo imomo ashumba. Saka rambai makadaro baba. Asi chichemo changu ndichitaura paTV, handisati ndambopinda pazvirongwa zvepamaTV, zvandipinza izvozvo ndiyo nyaya yandinayo. Asi ndiri kukumbira kuti ndikwanise kuti ndiwaniswe mukana wekuti ndinyatsotaura kuna amai venyika zvimwe zviri pamwoyo pangu zvandisina kukwanisa kunge ndabudisa kukwanisa kutaura, nekuti zvimwe zvacho zvichiri kundiremera, handisati ndakubhilivha kuti ndo chaicho zviri zvataitika. So ndinotenda hangu Second Republic iripo, ende ndichirongoramba ndichingoitenda. Even vandasiya ivavo vakangotarisa kuSecond Republic iyoyo, ende izvi ndinozvitaura nekuti nguva nenguva even munhu nemumwe nomumwe ari musero make unotonzwa ropafadzai mutungamiriri aripo, arambe achitungamira achishandiswa naMwari sezvaari kuita. Kune vamwe zveshuwa vakapara mhosva idzodzi variko, but vari kukumbira ruregerero, vari kuona kuti zvavakaita zvakakanganisa. Kune vamwe vasina, wakatadza kurepresentwa nema-state lawyers atinopihwa nenhengerini kana kuti vakatadza kupresenta nyaya yavo zvakanaka kumatare vakasvika pakutongwa. Asi zvakadaro ndinongotenda, especially ndakanangana nezvandaitirwa handiti, although ndaitirwa nematare pamusoro, asi zvese izvozvo urongwa hweSecond Republic huri kutungamirwa naMnangagwa. Saka chichemo changu ndo chekuti ndiri kukumbirawo kuti ndikwanise kuti ndisvitswe kuna mai venyika, ndipedzise kutaura zvandoda kuti nditaure, kana vachizondikwanisa kutiendeso kune kumwe, because chandiri kuda zvimwe ndinoda rubatsiro, because ndakarasikirwa nenguva yakareba plus nezvinhu zvakangosiyana siyana, mhuri zvese zvakaita fararira. Saka zvinhu zvese zvazvidaumira zvakanaka. Saka baba, ndanzwa muchiti mainge matongerwa death penalty, mukagara makore mangani? Ndakagara ndingangoti 8 years, because 4 years ndedzekuremand. Mukazosevha 4 years muri pano pajeri? No, ndakasevha 4 years ndiri kuremand. Ndikazosevha ndada kutosenzera 8 years ndiri this harsh condition. Kumba mainge masiya mhuri yakakura sei? Kumba ndandasiya vanhu vatatu. Ndinoziva muri mukati metirongo kune zvidzidzo zvinodzidziswa muri mukatimo. Zvekare tine imbada iri pamberi pedu zvinoratidza kuti mune zvidzidzo zvimwe zvamakadzidza. Mungagona here kuzviexplainawo kuvanhu kuti makazvidzidzawo sei, kana kuti zvakazotangira mukati meusungwa here kana kuti? Zvekuita zvemaarts zvakatangira ndamukati, because most of the time unenge uri wakavharirwa mukati. Saka chimwe chinhu chaungakwanise kuita either kuverenga Bible kana kuti kumba zvidhori izvi, kana kuti kutamba chess nemumwe munhu anenge ari musero yakoko iwe yako kunoko, because munenge muchigara 1-1. Saka ndakangozvitangirawo mukati. Tochitarisa kune shoko ramuri kuedza kutsanangura muchiti muri kufara chaizvo nezvamaitirwa nehurumende itsva. Mashoko enyu nezvamakutarisira kuita, ndinoziva hangu kuti tingange panguva ine muchine mufaro wakawanda. Zvamunoshuvirawo kuita
zvamabuda kudai kana kuti tarisiro yezvamakutarisira kuti basa remaoko ramuchenge muchibata ndiripo? Tarisiro yangu yandakanyanyotarisana nezvayo zvakanyanyisa, ndikawano pangu pandinoti apa pekuti ndiite farming, ndoda kuita zvekurima, although ndiri munhu aita zvekuvaka nemagariro andaita mukati. I don't think kuti ndichawana simba rekuti ndinge ndichiita zvebuilding, asi kana uchiitako zvekurima you can manage, especially waona capital nema zvikwanisiro, then ndikaona plot kana kuti one so panongori pahombe pekuti ndinorima zvimwewo zvindichiendisawo green marketing board, zvimwe ndichisara nazvo ndichitengesa ndichiraramisawo mhuri iripo.